Kuvhudzira mabvisa apa. Makuseni mukabva marisa pachipfeko chenyu chemukati mukaisa muchihari mazviitirei? Handizviziyo. Hamuna kubvisa bvudzi apa makuseni apa? Handina kubvisa. Hamuna kubvisa bvudzi? Handina. Kumabva kupi kumusha kwenyu? Kwamutoko. Right, shamwari. Toda kupinda mumota yangu tiende kwa Mutoko tinotora sabhuku. Ndikuratidzei chihari chacho mumba menyu. Handei ndinokuratidzai. Handei ndikuratidzei. Handei kumusha kwenyu. Dzoka henyu. Musatambe neni. Koiko kubvisa bvudzi munobvisere bvudzi? Handibvisi bvudzi. Ndiye akanditi itai ndinobvisa bvudzi nchisa muchipfeko changu. Asi ndazozviona manje ndikasaka munhu ainditaurira zvinyadzi izvi zvakadai zvokuti ndizoonekwe nowazukuru nani muzukuru wangu inini ari kuSouth ndiyakatotanga first day kundifonera. Achitopenga kuti ambuya ndozvomakuita hatina chinhu chatichatokupai nokuti munoroya. Number 1, ma-fake miracles ariko. Vanhu vanotorongana votoita drama. Potoporeswa munhu anga asina kumbogara aine chinomurwadza oro chaakaremara. Alright. Besides kwa Prophet Miracle Paul kuti singataure mazita evamwe zvedu, pane kumwe kwamakamboendere before? Kwakawanda. Kwakawanda. Alright. Pamwedzi munogona kuenda kangani? Pamwedzi toenda kana ka4. Kana ka4. Mukoma? Ini kwakanga kuri kutanga. Kwanguri kutanga. Alright. Then kwana maenda kubasa kumunopiwa mari kuti mungonzi maita basa ramunenge muchiita iri. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwa mungadai muri. Zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So, nhasi ndauya nenyaya yandinayo, nyaya iri mudariro. Yandiroda kuti tibatsirane ka imimi nenene muri yeZimbabwe. Pane nyaya yakakandwa mudariro naZigo. Pane nyaya yakakandwa mudariro naZigo yaari kutatsurana na Prophet Miracle na Prophet Miracle Paul. So nyaya iyi ndakaitarisawo kuside kwangu, regai ndipinde mairi handitika. So tikatarisa pa video yandakaona yakapostwa naZigo, enga ari kuinterviewa vanhu waienda kuchechi kwa Prophet Miracle Paul, wachindotaura iwo kuti isisu kuprofitwa kwataita muchechi taitotengwa tichipiwa mari. Saka ndonyaya ndiri kuda kuti timboti bate mbichana. Tinoda kumboona kuti chingava chiri chokwadi here kana kuti angava ari manyepo. Guys, kunza uku kuri kuitika zvimwe zvinhu zvakakora, zvamusingazivi, zvamunoti hazviitiki asi zvichitodini, zvichitoitika. Saka so ndisati ndanyanya kuenda kure nenyaya yangu, handitika ndoda kuti mumboone video yandiroda kuti muone. Bhegi riri mumba nderani? Bhegi nenge sutukezi nderani mumba menyu? Ndee murume wangu. Murume wenyu? Asakashaya. Okay. Asi pane makore murume wenyu ashaya, imimi sei muchiri makachengeta bhegi? Inini rakachengeta bhegi handizivi kumusha kwake, kuri kuMarawi.
Zvino hama dzacho dzimwe dzakapera kufa kuti ndichatsvaga wekupa zvinhu zvandimuzivi. All right. Eh. It's okay. Tira kuti tibatsirane. Tira kuti tibatsirane. Handitika? Munozofonera vana. Mowataurira. Kuti zvanzi. Vakada kuzogara zvakanaka. Ngavatakure hembe idzi. Vaende vanotsvaga rudzi rwababa. Vadzidzorere kurudzi rwani. Wow. Nekuti mari yese yamuri kushaya iyi iri mubhegi iro, rendai munorivhura. Endai munovhura bhegi iroro. Ndo mari yese yamuri kushaya iyi. Ndiri kutoona kuti yatowanda ma20 ma10. Ndo mairi mubhegi iroro. Irimo mubhegi imomo. Endai munovhura bhegi iroro. Mune hembe imomo, endai munovhura bhegi iroro. Muchaona kuti mari yese but yakaunganidzwa zvekuita unge yambobatwa nemunhu, so zvekuti muri kuona mari yakaunganidzwa kutounyana. Saka munongoona haina kurongwa semarongero atinoita mari, yakangoita tumachi. Asi irimo yese kubva pamakatanga kushaya mari yenyu. Antibhegi hamusati makarivhura kubva makaradzika murume wenyu ka? Ndotoritya kana kurivhura. Endai munovhura. Endai munovhura. Ndotenda profeti. Bhegi iroro. Endai munodii? Ndorivhura. Murume wenyu aiwe nemushonga wegonzo unotora mari. Aiwe nechi? Saka riripo gonzo racho. Uyu anowanza kusangana naro richimhanya padhoo. Uyu wakaruona makuriro arakaita? Rakakura. Rakakura kana murongedzero warunoita mumba. Notonzo wega wati harisi gonzo rega. Saka imimi hamuzvinzwi because murume wenyu imimi mama anga akakubikirai porridge nemushonga. Munoziva kuti anga achifunge chiwi, aitofungidzira kuti imimi hamusi right iyeyo. Imi muchimuti mbavha, iye achiti muroi. Tochipinda panyaya iyi. Ambuya, zvirunzi muzukuru wenyu imimi aikubirai mari. Nyaya makainzwira muchechi imomo kana kuti mama mboiudzwa before? Zvinoita izvi mwanangu tinotanga tataura naye tisati tatanga chechi. Ndiye anenge achitipa mawedzi kuti titaure tozotaura tichiti so. Iye anenge akabata maiki wake. Iye muridzi. Saka isisi totaura chokwadi chatinenge tatichwa. Tichitaura kuti pamwe tingaona mari yekubatsirikana nayo. Saka hatitauri zvedu tega, totaura zvaanenge atotiticha zvacho. Ndizvo here mukoma? Ichokwadi. Alright. Saka imi munobata kachaizvo kuti kurumidza kubata nyaya muzotadza kuirasa. Tingaite seizvo tinenge tichiti tione kurarama tipowo mari yekundorarama kumba. Alright. Ndiri kuona hembe dzamakapfeka nhasi ndo dzamamakapfeka musiwo. Ndidzo dzakatondikomenda akati makazochena. Ndikati pamwe ndine mari yendichawanawo zvimwe, yakati hapana. Ko vanhu vanoti ambuya wangopfekedzwa hembe, vapfekedzwa hembe idzi but havasiriwo vakabuda muvhidhiyo iyi. Ndini. Ndakabuda zvendakabuda handinambozwa kuti zvichaiswa mumanhengereko. Ndakatozongoshama kuti gogo takuonai vanhu vakangotonditaurira. Zvazobuda seizve munhengereko zvikanzi takuonai, ndimi ndikati handizi, zvikanzi ndimi nedhirezi renyu riya rimombopfeka riya, ndimi takuonai. Mine mukomana uyu ndikati ameno, isisi haana kutitaura kuti achatiburitsa. Alright, mama vangonzi mune muri muchechi. Teti muchechi, chechi yakanakidza musi wacho zvisingaiti. Ndikupaona. Saka imimi wakazokudza iri gogo takuonai. Vana vazukuru ihama vanhu vakawanda. Vaingoti gogo takawaona, newekumusha ndikati vakomana.
tinombozwa kuti ndozvaanga tiitireba isu. Dai akambotibayira zano kuti ndozvendichaita taiona kuti tingaite sei. Zvina haana kumbotaura aba. Takangopa tikatotaurwa mwachifona ari kumusha. Tindomabasa muri kuti aire takuonai mufoni. Kati handizi zvikanzi ndimi. Ndimi newarora wachibvunza wana mbuya kuti ndo vana sekuru ndo basa remuri kuita here. Ndikati aina handizini. Makanzwa sei pamakanzwa nyaya? Ndakarwadziwa. Ko hamuna kupomerwa here unzwa murume wenyu akaromba? Murume wenyu mupenyu here? Akafa kare. Saka nyaya yaitaurwa yekunzi kune bhegi regonzo rinenge richidya mari, murume wenyu akasiya aromba. Hamuna kunzi nevanhu nyaya iyi ndeyechokwadi here? Vanhu vanenge vachitoti kaichokwadi unorambira vanhu sei vanhu vachinzwa zvichitaurika. Vanototi chokwadi chiri kutaurwa ichi. Nekufamba kuri kuita nyaya yacho kudaro rototi kaichokwadi ungati here kunyepa. Rototi chokwadi. Alright. Ko mhuri yenyu kuvana venyu hazvina here matambudziko zvakakukonzerai? Vanhu vakangopopotwa vakati basa chenyu chamakadai chionai makutinyadzisa metinogara muno. Zvinotishaisa chimiro pane vanhu. Tikati tasikambozvi kuti tingaburitswe tichindozikanikwa nevanhu vari kunze vari kure kure. Tichitoti kutsvagawo tumari twekuti titengewo sauti. Zvino muri kuona zviri kunakidza ngati zvatondibhowa ini. Mazviona zvingori pachena. Zvingori pachena. Vanhu vari kunyatsa kutsanangura vega kuti no taienda anditi muri kuona gogo mukatasa gogo vari kuendavhiwa naZigwa. Munhu mukuru. Asi mwana mudiki. Wekunzi Zigwa angavape mari kuti gogo makamboenda kuchechi kwa Prophet Miracle Paul. Saka ndoda kukupai mari kuti isisu tiuraye zita ra Prophet Miracle Paul. Azvidaro. Maonero angu kusaidi kwangu. But inyaya yekutoti zvinhu zviri kutoitika izvi. Mudzikereke imomo zvinhu zviri kutoitika kudzichechi dzakasiyana siyana. Zvinhu zviri kutoitika izvi kuti vanhu vanoenda kundotengwa, woprofitwa pamberi pevanhu makatarisa. Vanhu vari kubulawayo vari kupi vari kuzviona paTV. Mapedza kuona zvinhu izvozvo mafonera muranda waMwari. Ndokuda ma1-on-1 nemi muranda waMwari pane vhidhiyo yenyu yandaona muchiprofita mumwe munhu. Izvi munhu iye anenge atorwa kuuya kuzomiswa pamberi pevanhu. Achinyepera vanhu kuti ndikukupa 20 ende mukada kutaza pamwe pacho anogona kupiwa $20. Ndozvauri kutaura ndodiko mwanangu. Tinenge tikutsvagawo kurarama. Tinongotorwa saka kutotaura tori basa. Tikapinda muHarare tinoona zvakawanda. Manje nasi Zigwa vazviti bvu pachena mbweretete bvu zvabvondoka. Alright. Gogo mashoko enyu amungapekwa neveZimbabwe chiri kuona mavhidhiyo rakaita ngeserenyu. Kune mwana weZimbabwe zvachiri kuona vhidhiyo rakaita ngeserenyu. Ari kutotenda. Obva tonobvisa mari yake unoitwa 1-on-1 achitenda kuti gogo akapiwa chiprofita chechokwadi ininiwo ndichapiwa chiprofita chechokwadi. Anenge achitonyeperwa ake. Hapana chiprofita chiriko. Takatoenda nekusaziva. Chiprofita chechokwadi chiriko hakuna. Kungotsvaga mari bedzi. Kana ivo vapostoli vacho kuti mari yavo vanenge vachitsvagawo aiwa zvakaoma. Dai vari vanhu vanonzwa vaitosiyana nazvo. Takatosiyana nazvo. Unotonyara kana kufamba kana kuenda pamashopusi chaipo unotonyara. Amen. Mukoma. Inini chandingangoudza vana veZimbabwe ndechekuti maprofita awanda yenhema. Ende dai vari vamwe vatsvaga Mwari sezvazviri kwete kutera maprofita. Bozi maprofita ariko aya akutoita chechi sekambani. Ndizvo chete. Ayo, maita basa. Ladies and gentlemen, ndofunga mavanzwa vatinawo etenzwa kuti vanhu ava vatori ma-victims of a system iripo yekuti vanhu vanenge vachitwa nonzi mabhidhiri. Toti imi mutiudze kuti manzwiro amaita mazwi aya, maonero amaita mupfekero uyu nemaonero amaita mutauro uitwa nyaya iyi, motiudza kuti semaonero enyu vanhu ava ndivo here vakabuda pamavhidhiyo aya, uye kana zvirizvo munofungei pamusoro pechiprofita chiri kuitwa naProphet Miracle Paul, chiprofita chiri kubuda pamberi paTV, chiprofita chiri kuitwa kuL.
Isusu tiri majournalist tinoona zvakawanda kudarika imimi vanhu munenge muri kumba. Isusu tinofambira nyaya, tisu tinodzitsvaga tobva tadziburitsa pachena. So kudzikereke uko kune hondo. Saka ndoda kuti muone, ndakuda kukuendesa ifuri kune wasina kuona video ya Zigo. Ndakukuendesa pamberi pacho. Ngatimboone iyi. Ndoda kuti mubate anditi mukatarisa hembe dzakapfekwa namadha awo. Wachiinterviewa na Zigo. Mobva matarisa hembe dzawari kuprofitwa wari muchechi na Prophet Miracle Paul. Munoona kuti zvinhu zvakafanana. Zvinhu chimbori chinhu chimwe chete. Saka toti Zigo ari kunyepa papi. Ngatimboone video. Ina handisi kukumanikidzai. Handitika? Handisi kumanikidzai. Ko bvudzi ramabvisa apa. Makuseni mukabva marisa pachipfeko chenyu chemukati mukaisa muchihari mazviitirei? Handizviziyo. Hamuna kubvisa bvudzi apa makuseni apa? Handina kubvisa. Hamuna kubvisa bvudzi? Handina. Kumabva kupi kumusha kwenyu? Kwamutoko. Right, shamwari. Tura kupinda mumota yangu tiende kwa Mutoko tinotora sabhuku. Ndikuratidzei chihari chacho mumba menyu. Handei ndinokuratidzai. Handei ndikuratidzei. Handei kumusha kwenyu. Dzoka henyu. Musatambe neni. Mazvinzwa? Hallelujah. Garai zvenyu pasi. Musatambe neni. Handitika? Pamutoko hapasi parefu apa. Hapasi parefu amai pamutoko. Toenda pasabhuku, toenda tonoti amai ava vari kuramba. Hallelujah. Ngozi hatidi kuti muzoti akandimanikidza. Handitika? Hatidi kuti muti akandidini? Toenda here kwa Mutoko ndokuratidzai zvamasiya maita. Ndandirega henyu ndatya nemi. Naimai munenge muchizviitirei kuti pakataurwa nyaya yemaprofita munobvisa bvudzi iri apa iri moisa pachipfeko chenyu mobva maisa muchihari munozviitirei? Ndinanga ndichiti ndisaonekwe. Mune muchivhara maprofita? Alright. Kosei vana ava vachingofa muDhisemba munomu chii chiitika? Ndiyo nyama yandinodya Christmas. Baba mukuru wako shamwari enda unowakaukama naye. Munhu uyu haana chakaipa newe. Mai vakabva kumusha kwavo vaine shawire huroyi. Kumusha kwakabva mai vakabva vaine shawire chii? Rehuroyi. Ndo shawire riri kukupedzai riri pana mai. Saka zvavanoita mukangotaura nyaya dzemaprofita chete, ndosaka uchiona kuti chero mukanzi endai munotora muprofita kwaMurewa, handiti maenda kwaMurewa unotora muprofita. Yes. Mosvika munhu akaunganirwa nevanhu but akasvika pamba akuita kunge hazive zvaari kuita. Hapana, because hapana munhu aitombotaura zvinhu zvataitora chibatsiro zvacho, hapana kana chinhu chaitoita. Vane hari yavanayo. Saka takungokumbira kuti munhu waMwari inodzungaidza maprofita. Vanotora bvudzi iri kumusoro wobva waisa muchipfeko chavo woisa muhari wotaura. Saka muprofita akangosvika chete pamba penyu, chero vakauya vari chechi sei, vakangosvika pamba penyu chete vachingopinda muchivanze vanobva watoneta. Ichokwadi mene. Vakutotanga kutotaura dzimwe nyaya. Vakutobvunza kuti baba wenyu vari kupi pano, saka panapa vavakidzani venyu vari sei. Amai munoziva here kuti munomuka? Ichokwadi ichocho. Munoziva kuti munomuka? Tira kubatsira vana. Tira kubatsira chii? Vana. Tira kubatsira vana. Amai havarohwe shamwari. Wazvinzwa ka? Chero amai vakaita benzi, chero vakaita muro yakaita sei, amai havadini? Havarohwi, unozviparira. Hakusiwo kuda kwavo. Handiti makaita zvokungopiwa ka amai? Ndakapiwa nambuya wangu. Vakaita zvokungopiwa hakusi kuda kwavo.
ndakazongonzwawo ndakufoniwa nowazukuru kuti gogo sei makuda nyama yeChristmas. Ndikati ko izvi pandakaenda kuchechi ndakabvumira nawo nazvo here kuti inini ndionekwe nomunhu wese wana wandiwenga. Izvo handina kufara nazvo. Nokuti kana murume ari kunzi kufa, inini wangu murume ndinaye mupenyu. Mwana wangu akafa inini. Mwana angane gore ne7 months. Wana wangu wese wapenyu. Asi kuti watondiwenga nekuda kwevidhiyo ripi? Iroro. Ora ndiri kukunzwa. Handina kana achandisapota. Inini kwange kuri kutotanga first kuenda. Mamusamambozviita. Ndange ndisati. Ora timonzvini zvimakaunzwa nani? Ndakangoendawo kwaitsarudzwa vanhu vachitorwa ndobva ndasarudzwawo inini. Kunzi somunhu wechikuru handei kuero. Ndokubva ndaenda kuero ndikupinda muhoro imomo. Ndokubva ndaitiswa izvozvo ndakanga ndatozviudzwa kunzi munoti ndikuda nyama yeChristmas. Ende munoti wana wangu wakafa. Nomurume. Ndinobvisa bvudzi rangu. Ndichiisa muhari. Ndikati zvakanaka semunhu ndiri kudawo chii? Mari. Alright, ndiani akakuudza kuti mutaure mashoko aya? Ndiye Mirapo. Alright, makatosangana naye? Handina kuitawo kuona pafesi. Akangoita zvokufona. Achindiudza izvozvo ndanzi teerera ifoni. Ndobva ndateerera foni yebva ndanzwa ndikubudisiwa mashoko api? Iya, vandangoyateedzerawo, vandangosvikawo, vandangoitawo izvozvo. Semutauriro waakaita. Alright. Kuti muite izvi manga manzi mukupiwa mari iyi yakawanda sei? Inini mari yacho handichaiziva mwanangu, takapiwa kakudhara. Kwakudhara. Alright, mari inochinja upenyu here kana kuti? Haina kumbondichinjira upenyu bahangu, asi nguva iyo ndakaja. Nemari iyoyo. Alright, mari yakauya nani? Ndakapiwa nawamwe wamai. Wakanditi ndiende wacho. Ndo wakazonditi nere chimangwana acho, uyai mutore mari yenyu, ndobva ndaenda pandanotora. Ndizvo chete. Alright. Ko imi munobva kwaMutoko here? Ndo kumusha kwangu chaiko. Ndo kumusha kwenyu? Alright. Ndimi akavaudza here munobva kwaMutoko? Akandibvunza kuti munobvepi? Ndobva ndamutaurira kuti ndobva kwaMutoko. Alright. Ko ikoko kubvisa bvudzi munobvisa here bvudzi? Handibvisi bvudzi. Ndiye akanditi itai ndinobvisa bvudzi nchiisa muchipfeko changu. Asi ndazozviona manje ndikasaka munhu ainditaurira zvinyadzi izvi zvakadai zvokuti ndizoonekwe nowazukuru, nani muzukuru wangu inini ari kuSouth. Ndiye akatotanga first day kundifonera. Achitopenga kuti ambuya ndozvomakuita, hatina chinhu chatichatokupai nokuti munoroya. Yei. Kana denga raMwari rinonzi denga, vanhu vanopinda denga kana denga ririko. Wakomana kudenga kuchandorohwa munhu akaita waya, muchikanya madhaka panyika pana kudai so. Muchizviti muri maprofeti, muri varanda vaMwari, muchikanya madhaka kudai. Nhasi Zigo abva auya nazvo bva sviti mvuru tete bvu. Zvimwe takuita zvokuzviona isu. Takuzvionerawo tega zvakutobuditswa nana Zigo. Nangu handiti kuti asi but mukada kunyatsotarisa akati ngati Zigo ari kunyepa here. Tingamuti Zigo ari kunyepa here. Ari kuedza kutora icho kubatanidza, kutora kubatanidza kuda kukuratidzai mhuri yeZimbabwe kuti ndo zviri kuitwa. Vanhu vari kuenda vachindoprofitwa zvenhema kuchechi. Vanhu vanenge vatorwa paningirikina mastreet. Mosvika momira pamberi pevanhu short. Tarisa izvozvi madha vari kutaura kuti inini newana vangu. Ndawanzwa madha vakitaura pavidhiyo yakaita vira naZigo. Zvikanzi wamwe wana vakutoti nhai mama munotinyadzisirei kudaro. Ndikutsvagawo mari vana vangu, ndikutsvagawo mari. Ndochidini? Saka mhuri yeZimbabwe ndangotiwo muone kune vasina kuona vidhiyo yaZigo kana kuti interview yaZigo yakanga ari kutatsurana na Prophet Miracle Paul. Ndiyo zvandiri kuedza kutaura. Saka muchidimbu Zigo ari kuedza kutaura kuti Prophet Miracle Paul
profita wenhema here kana kuti handichadzwisi kuti Zigo ari kuda kuzama but ndo zvaari kuburitsa pachena, ndo zvaari kuda kuedza kuburitsa pachena kuti onai guys, ndo chiskiri biri, ndo maskiri ari kutambwa kudzikereke aya. Zvinhu zvabatanidza apa guys, kanda kuti mudzamise pfungwa muzvione sesemi. Zigo ane nharo guys, Zigo ane nharo. Handisi kumupembedza kana kumupa manyemwe kana kumupa manyawi kuti no, but ine ndakanyatsa kuzvitarisa ka Zigo ane nharo. Kwese muchimbofungai kuti munhu engari muchechi akabva abata nehembe dzake akibva, munozwa ujournalist kana tikitaura nhau yejournalistika. Nhasi iwe Pauriso haungofumi uri journalistika, unotozviendera kuchikoro wozvidzidza, wotombofoira, wotombodzidzira futi zvimwe zvawakafoira, wozopasa, wozonzi uri journalist. Saka mufana uyu anonzi Zigo ndi journalist zveshuwa, because hazvisi nyore kuti akaona video apa ari kuda kuedza. Munozwa ujournalist hwaZigo ari kuda kuedza kuburitsa umboo uzere kuti zvinhu zvandiri kukuudzai guys ndeizvi, kubata umboo mumaoko obva akuratidzai kuti umboo hwandiri kutaura nezvawo ndio hwandakabata. Ani muri kuzviona? Haisi nyore kuti munhu unoona video wobva watanga kuverify, kutanga kutsvagirudza, kuita tsvagirudzo yekuti munhu engari pavideo ndomuona sei. Kwakutsvaga video, kwakusvika wakumuona munhu, kwakuita hurukuro naye. Handisi dambe manje iroro, because muya tikada kutarisa muya yakati kiribiri chechi achinogona kutambwa vanhu vakawanda. Mune vanhu vakawanda vanototengwa muchechi imo muya, wachiuya wachibhadhirwa mari wachienda, but Zigo akatsvagiridza so kusvika anoti mbavha wabata wakati imi zvakafamba sei paya. Taura kuti handaitengwawo mwanangu, ndakapiwawo mari kuchechi kwa Prophet Miracle, ndaitotsvagawo mari. Saka zvakaoma kuuya neumboo pajekerere kuti muri yeZimbabwe muone kuti ndo zviri kuitwa. Saka ujournalist iyo wakadzika kunzi journalist harisi dambe, haasi mafanizi. Saka so inini ndikungotaurawo zvangu ndichionawo zviri kuitika munyika kuti hey, ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. Ininiwo ndiriwo kusaidirana Zigo ikoko, because tiri kubasa kwedu, but handisi kuti hangu ndiri kusaidi kwaZigo, asi ndiri kungotaurawo kuti zvakaoma kutsvagiridza chinhu kusvika wabata umboo wanawo. Zvinhu zvakaoma zvekuti kana ukamira pamberi kunzi buritsa umboo waunawo, woti uyu umboo uyu ndakataura naye, ndenge ndiri kwere, ndenge ndisiko, uyu handiye here, uyu ndiye. Saka zvoitwa sei? Mona zvingori zvinhu zviri pachena, munhu ari kunyatsotaura ega kuti inini zvechokwadi wakomana ndaipiwa mari. Saka ndikuti kudzikereke uko, hama dzangu, onai kwekuenda. Dai taigona kuzvinyengeterera tiri kudzimba kwedu, ndaingoti ngatizvinamatirei tiri kumba, but nekuda kwematambudziko anotiwira ndo anotipusha kuti tinge tichienda kudzichechi dzakasiyana siyana. Kudzichechi kwatiri kuenda ikoko ndo kuri kundobatwa mabasa erima. Kuchechi kwatiri kuenda ndo kuri kundobatwa mabasa erima. Munozviona? Wamwe wacho vanhu vanenge vari kudzikereke uko munofungidzira kuti hanzi awa vanenge vachituka Satani, kawabata vamwe ndovana Satani chaiwo. Because it's very bad kuti munhu anenge achirwara yomutorera mari pamusoro pekurwara. Wamwe vanhu vaitoona tichiadvertise n'anga kuti muri kuenda kundorombeswa, muri. Saka chii n'anga inobatsira munhu achipona ichimupa mushonga. Maprofita acho yafuta muri kuti hanzi chichi mamwe taona ari kwana sekuru Musunda gore achipiwa masimba anozoenda kunoprofita ifuti kumachechi kwenyiko. Kupiwa musoro wegora unzo ndotemerwa apa wosvika munhu otanga kuprofita. Wanhu mune katsika kekungonzi ukaprofitwa zita rako kunzi iwe unonzi John, iwe unobva kumba kwakati ndore kumba kwenyu rakatarisa uko, zvese zvawakuudzwa apo wakutobvuma. Kana maona kuti zvarema namata uri mumba mako. Nhasi dai penge pasina Zigo, ndiani aizviziva zvese zviri kuitika? Ndiani aiziva kuti chechi kwenyu kuri kutengwa vanhu? But Zigo azviburitsa pachena, zviri pajekerere. Ndanyatsa kutarisa video ndikaona zvichiwa, vanhu vari kunyatsotsanangura kawo zvinhu zvakaitika kaizvo. Ingava nhema here? Alright, kana iri nhema kuri kunzi inini hangu ndaida kuti soko rangu risvike munamato wangu ndekuti kuna Prophet Miracle, kana Zigo ari kuwanyepera ngawapfugame pasi nemabvi awo wanyengetere kuti Mwari. Zigo kana ari journalist mubvisei voice, asazofa kaita viewa futi umwe munhu.
Prophet Miracle Paul kana vari muranda vaMwari akatumwa naMwari anonzwa denga anotaura nengirozi dzedenga ngavapfugame pasi kana kuita maitiro avanoita vachiti Mwari ndinokumbira kuti Zigo andizvidza inini muranda wenyu wamakatuma pasi pano ane ngirozi dzinofamba dzakamuputira mutorerei voice Zigo asazombofa akaindavhiwa munhu akada kungoindavhiwa munhu nemaiki inodonha ega kana kurohwa nengirozi dzekudenga ngawazviite izvozvo Prophet Miracle Paul kana Zigo ari kuwaita zvinhu zvisizvo achinyepa kuti vanhu havanoindavhiwa waitora vanhu muchecheka Prophet Miracle Paul ndiri kukumbira kuti ngawapfugame pasi wanyengeteresa izvozvo Zigo akada kungoisa munhu maiki chete yobva yarohwa nengirozi dzobva dzadonhedza maiki akada kungoshuta munhu vhidhiyo ndijournalist akada kungonongedza kamera kumunhu ngirozi yobva yati mbana kukamera ichindodonherawo kana Prophet Miracle Paul vari muranda vaMwari ashorwa naZigo pasi nyika yese ichiona because zvinhu zvese zvaari kutaura Zigo atotaura nyika yese ichinzwa kuti Prophet Miracle Paul muprofita wenhema. Saka ndakukumbira inini kuna Prophet Miracle Paul kuti kana vari muprofita wechokwadi ngavakumbire kuna Mwari kuti Zigo murowe neshamhu. Isi hatisi kuzomboda zvokuti kuzodanzi gore rinouya kana kuti makore anotera izvozvi unyoro ihwo tiri kuda kuti izvozvi zviitike izvozvi mangwana kana nhasi kana kuswera mangwana toone kuti Zigo hakusina toti makazoona here zvakaitwa Zigo na Prophet Miracle Paul wakatuma ngirozi Zigo akarohwa nengirozi akarohwa mambama nengirozi achitora vanhu news engaenda uko akida kundoindavhiwa vanhu Zigo akarohwa nengirozi. Tiri kuda kuti zvidaro zvikadaro tozivawo kuti zvechokwadi Zigo kari kunyepera Prophet wedu kani asi zvikasadaro toisa question mark manje vanhu vachibuda vachitaura kuti isusu tinotengwa kuchechi kwa Prophet Miracle Paul zvikasadaro manje isusu hatibelieve manje kana kumbomupisa nemoto uya makambopisa nayo bozi ndikurangana pane imwe vhidhiyo ndakamboona futi kuchechi ikoko yekuti mukomana eda kuita nezvo unokubvirisa nemoto manje kanza akutobvira Prophet akubvira uyo akubaka moto Zigo mupisei ngaapimbwa Zigo chimbopiswa nemoto iwe bozi uda kudherera Prophet wedu iwewe Zigo chimbopiswa nemoto na Prophet muzichechi umo Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachkach MTV tinodzifambira Dojibondora, tete.